program is Home Away from Home. The aim of the program is to learn what is happening inside many prisons around the country, especially in the on the program of rehabilitation. Nasi aiwa tatirega itimbobuda tiende kuMutoko prison uko tinotaura nevasungwa tinzwe kuti ndezvipi zvavari kudzidziswa kana vari musungwa kuitira kuti kana vachinge vabuda panze vagozokwanisa kuita mabasa waya kana kuti kuendera mberi nemabasa waya kuti vasaoneke zvakare vachipara mhosva. Mukoma, zita munonzani? VaSimbi Mubako. Simbi Mubako. Izita hombike. Asi muri hama here neSimbi Mubako watinoziva? Kusaziva pamwe kufanana kwamazita. Andiri apa. Tiri kuona mukoma panapa chirongwa chamuri kuita ndeche muchirongwa vanoti fish farming. Zvinofamba sei kuti munhu azopedzera pave nepond yakadai so uye munenge mine fishing gun? Pondi yakadzika tofungwa about 1.5 meters. Hove hatingaveni kuti munove ngani, but hove dzedu dzinenge dzawanda zvokuti tinogona kuti mushure memwedzi kana kuti tisati wakwana dzinenge dzichikovhewa dzinotengeswa, dzingave diki kana dzakudyiwa nyama hongu. Munowanzo sekutaura kwamaita kudziharvesta after how long? Tiangoti kana dzaata sedzidzi dzokuti muno makasangana hombe nediki, dzimwe dzinogona kuya dzichitengwa dziri diki, dzimwe dzikutengeswa dzichidyiwa nyama. Saka zvakumwira nekuti pana wera kuti anoda hove dzekuti aite mbeu kana kuti pana kuda hove dzekungaita sei achiita muriwo. Asi kunyanya kana dzidze muriwo toona kuti after mwedzi kana mwedzi mbiri dzichaharvestwa. Pano papondi munoshanda muri vasungwa vangani? Pano papondi tinosenza tiri vasungwa 2 nomwe wangu zvahapo aenda kune rimwe gang. Muri panze maimboita here basa rekuchengeta hove? Aiwa, ndiri panze handina kumboita zvekuchengeta hove, ndazotidzidzira muno mujeri. Ndaona pamangosvika chete apa ndaona dzakutojamba dzinoziva sei kuti mukoma Simbi vauya? Dzakutongoziva nekuti handichazivi pamwe dzakuziva here dzakuona plate here kana dzakuona uniform, but dzangoti dzikangoona dangosvika pana pane mumvuri wemunhu dzakutomanya kuti chobva tipa chikafu. Ndikuona panapa pane vanhu varikuita zvegadheni remuriwo nemamwe mabasa akasiyana siyana. Imi sei makasarudza kuti muda kuuya kuzoita zvefish kunoko? Project yefish ndakaona kuti chekutanga yakachipa kuitanga, uyezve ine vashoma vari kuita, uyezve ndiri kuona zvekuti vari kuda hove dzembeu nedzekudya vanenge vakati wandei. Saka ndakaona iri project yokuti kana chinge ndabuda munomu haindinetsi kutanga uye market haikwanisi kunge ichinditambudza. Mane nguva yakareba zvakadi muchiita zvekuchengeta hove zvimunomu? Ndiri munomu gore rino rechipiri. Okay. Muri kutarisira kubuda rini mukoma Simbi? Ndiri kubuda gore rino muna August. Manje apa. Muri chizvarwa chemuno maMutoko? Hongu. Asi ndibva kuzasi kumudzi. Muchibva kumudzi. Handiti zvino kumudzi kune nzvimbo here yamunozokwanisa kuita senge basa ramuri kuita panapa, nekuti tiri kuona kuti aiwa zvekuchengeta fish munenge munozvifarira uye muchizvikona? Ndofunga kuti tichibatsirwa nemaofisas edu atinawo munomu vachatibatsira kuti kana tinge tabuda kwatinenge taenda kudzimba dzedu tinotaurawo nana sabhuku uye namadzishe tikwanise kuwanawo nzvimbo yekuti tiita sei tinge tiita basa iri, sezvo vachizoti vachatibatsira tinge tabuda muno muusungwa. Tichiri muno tichichengeta tiri panyaya dzekuchengeta hove, tingakuti matambudziko kana kuti machallenges amunosangana nawo pakuhove dzenyapa ndeapi? Matambudziko atinonyanya kusangana nawo muno maMutoko dzimwe dzenguva inyaya yemvura, nekuti paya panenge pasina mvura yezinwa, dzimwe dzenguva inomboita mazuva isipo, uye zvinenge yekuti kana kunyanya nguva yekupisa pati pari zvimwe zvinenge zvatigadzirike nekuti ane borehole mugadheni zvokuti tinokwanisa kungotipa mvura mugore rese, but kumashure merambenge dambudziko remvura asi kuzvezve zvakagadzirisika. Ko pachikafu apa dzinongodya chikafu chekutenga here kana kuti zvakatsuro izvo dzatakambona dzichichengetwa unogona kuzongonotemawo mashizha ombonotengawo mushopu? Ko hove dzimwe dzenguva tinoisa yatingati ndove yehuku matoto, uyezve nendove yenguruve, nokuti inogadzira mazerere
dzinokwanisa kutoita dzichiwana futi chikafu kubva mazviri izvozvo. Dzinotodyawo matoteo kwidzi? Ndotenda kudaro. Uyezve anogadzira mazerere anodyiwa nehove. Hongu. Handiti. Ndanzwa mukoma muchiti mimi mukoma Simbi muchiti muri kubuda muna August. Makapinda muno murini? Ndapinda muno mu 2020. Hongu. Mhosva yakakupinzai muno ndechi? Mhosva yakandipinza muno yeFraud. Handiti. Hongu. Makatarisa mhosva makapara nezvamadzidza. Tingati zvidzidzo zvamadzidza muri muno ndezvipi? Zvidzidzo zvandadzidza ndiri muno ndezvekuchengeta hove uye garden. Uyezve kune zvimwe zvatakadzidzawo tichiri panze zvatiri kuvandudzawo futi tiri muno zvakare. Muri panze makadzidza chii chamuri kuvandudza mukoma muri muno? Ndinodhirawo mapurani edzimba. Aiwa, saka mukoma, saka chakazoita kuti muzofunga nyaya yeFraud chii futi munhu ane mabasa akawanda wanda kudaro? Kukanganisa zvinowanikwawo. Unenge uchifunza pamusha abudira but usina kuti mhosva ibhadhare. Mhosva haibhadhare. Vanhu vamakaparira mhosva tinoziva kuti kana muchinge mabuda munogona kusangana navo imo mumudzi umu. Zvamukade kuvaudzawo ndezvekuti chii? Vanhu vandakaparira mhosva zvandingada kuvaudza ndezvinoti aiwa, pakakanganisika, takatadza. Asi zvatakatadza ngavatigamuchire. Zvatanga tiri kunoku takatidzidziswa kuti mhosva haibhadhari, uye tadzidziswa kuti kana tinge tasvika munzvimbo kana pane chakunetsawo unogona kuona vamwe kubatsira mune zvakanaka, kwete kukumbirira mwoyo. Kumudzi makasiya muri? Hongu. Yakakura zvakaita sei? Ndine mudzimai vana. Vanhu kazhinji kana vachinge vasungwa vatongerwa kugara mujeri vanowanzoraswa nehama neshamwari. Imimi zvakamira sei kwamuri? Hama dziri kuuya nevamwe vekukereke tinoona vachitevera vachitisimbisa kuti aiwa, kana uchinge watadza kuna Mwari anoregerera, uyezve kana uchinge watadza zvichadu zvoramba uchita uchitadza, zvakakudzira kuti uchinge uzvisiya uita upenyu hutsva. Munoshanda nemaofficers akasiyana siyana, ma-correctional officers. Vanokubataiwo sei imimi sevasungwa? Sevasungwa vandiri kusenza zvangu navo tiri kugara navo zvakanaka, vachitidzidzisawo zvakaita zvakanaka zvekuti asati asangana nedambudziko mukugara navo, asi tenge togara navo zvakanaka chaizvo. Saka hamuna zvenyu zvichemo zvekuti aiwa ana sekuru ava vanombotibatawo rafu kana kuti vari kuita basa ravo zvinobvumirwa nemutemo? Tinoona kuti vanenge vachiri kuita basa ravo zviri pamutemo, nokuti matambudziko atisangana nawo mashoma sevanhu tinombokweshirana apo nepapo, patinongora dzimwe dzenguva tinonge tozogadzirisana towirirana tofamba pamwe chete. Kupara mhosva kwakakukanganisai sei kurarama kwenyu muri panze izvinezvi mukati? Kupara mhosva kwakandikanganisa zvizhinji, nokuti ndiri kuona kuti pari zvinezvi hakuna chandiri kunge ndichiita. Vana handizotaura kuchikoro here, handiziva kuti zvakamira sei, vari kudyei, vari kupfekei, uye ni maplans esana anga ndiri nawo akatomira kubva gore ra2019 kusvika iko zvinezvi. Saka zvoreva kuti zvakandikanganisa zvizhinji mukati mekupenga ndakadzokera mumashure. Izvo ndinotarisira kuti pamusha kana pasara mudzimai haakwanisi kunyatsochengeta mudziyo zvakakwanira. Ndotarisa kuti imwe mudziyo nezvimwe zvokunyange zvakatoparadzika pamakore mairana andiri muno. Zvoreva kuti ndatodzokera kumashure, ndichanoona kutanga zvimwe zvinotakambenge ndaita muupenyu. Todzokera pafish farming. Munodzidzisawo here vamwe vasungwa zvamunenge madzidziswa nemaofficers? Toziva kuti mese hamunogona kutadza kuuya nguva imwe chete muchidzidziswa naizvozvo. Pane here pamunozombotiwo kunyange zvenyu mimi muri mukati muno toziva kuti senge kuna D-class avabudikawo, munombovapawo here ruzivo nezvekuchengetwa kwefish? Hongu, patinosangana nawo tichikurukura kune vamwe vane zvido vasingakwanisi vaisvikawo kuno kusemataura ma-D-class nema-C-class, vanenge vaibvunza kuti hove dzatikuna dzakanaka dzingofamba sei. Tinovatsanangurira tichivaudza, uye tizovaudzawo kuti kana mazoda kuzozviitawo futi kana muchinge mazobudawo panze tozokwanisa kunge tichibatsirana nezuva ratinawo, uyezve nemaofficers edu atinge tinawo kunyanya vekurehab. Ndanzwa muchivarumbidza stereki maofficers ekurehab waya. Mashoko amungade kuvataurirawo ndeyekuti chii sevanhu vamunoita se vamunogara navo, but dzimwe dzenguva hamuna nguva yamunoita se yamunombotaurawo idzodzi nyaya idzi. Mashoko amungade kuvataurawo sevanhu vamarumbidza nyika yese ichinzwa kuti mimi ndimuri kuchengetwa nana sekuru maofficers aya, ndeyekuti chii? Mashoko atingangovarumbidza ndeyekuti ngavarambe vakadaro vachitidzidzisa mabasa emaoko,
uyezve ndakaona frange vatinavo pano paMutoko prison vachimusura vanokurudzira kuti mabasa edu atambe tiita panzaya tisakanganwe, tirambe tichamutsidzira kunyanya mabasa edu emaoko. Saka tinoti ai varamba vari nepfungwa idzodzo nemwoyo iwoyo wokubatsira, kuti zvozotibatsira kuti takunyatsoona kuti paipa patakapara mhosva paipa takakanganisa. Saka zvichiburikidzawo nemabatsiro avo nematauriro avo, saka zvatibatsira kuti tinge tabuda muno mutaurita mabasa emaoko tozvishandira zvinhu zvedu zvokuti tinodya mari yedu tisingacheuki. Saka mungavavimbisa here sekuru chomusora kuti handichadzoka futi pano paMutoko prison ndapara mhosva panzava? Aiwa, tinovavimbisa zvakazara kuti tichazosanganazve pane dzimwe nzvimbo takutovaudza kuti yaimuono zvatiri kuita, kwete kuzosanganazve tiri mukati meusungwa. Kuti tinovavimbisa kuti hatichadzoka zvemunomu, tichiburikidzawo nekubatsirwawo nemabasa vakatidzidzisa, uye zokudzidzisa kuti kuna Mwari futi anenge aita se anonamatwa anogona kutibatsira kuti tikunde mumwe miedzo. Pane vamwe venyu anogona kunge aine mukana kana aine pfungwa izvozvo kutoti rega ndiite fraud ndiwedzere choviri chandiri kuwana, mungade kuvaudza kuti chii nepamasvika zuva ranhasi? Chandingakuudza ndichinoti mhosva haibhadhari, uyezve kana uchinge wakanganisirana nemunhu zvakanaka kuti mutaurirane, muyanane, mugadzirisane. Asi chikuru pazvinhu zvezvo ndechekuti mhosva haibhadhari. Kana pane chaunoda, tsvaga rubetsero, tsvaga kubatsirika, ugone kubatsirika zvakanaka, kwete kuti hazvikukumbira mwe nokuti unodzokera mashure mukati meupenyu hwako. Takatarisa pafish takupedza, vari panze vari kuda fish, makutaura kuti pane dzimwe vanenge vada kunochengeta, dzimwe dzekudya, vanozvifambisa sei uye vanouya kwapera mazuva akaita sei? Tinangoti vari kuda kuita project yefish nekutenga mbeu yefish, vakasvika paMutoko vakaona vachomusora vanogona kuvabatsira kuti maprojects avo, uye kana vanoda hove vadziwane, kuti tiri kuona vazhinji vakanga vachitenga hove idzodzi vari kuzoti vari kutobudirira nadzo mukati mekuita mabhizimusi avo. Mashoko enyu ekupedzisira kumudzimai wamakasiya kumusha achichengeta mhuri? Mashoko ekupedzisira ndeanoti jere rinopera. Ndakakanganisa ndikatadza, asi ndinoimba kuti pandichadzoka izvezvizvi handichapari zvemhosva, ndakuita upenyu hwokushanda nemaoko uye upenyu huna Mwari mukati. Maita basa mukoma Simbi Mubako.